Zvakatanga ndezvekuti ndairara nemunhu wandisingaona. Uchinzwa kuti uri kurara nemunhu asi munhu wacho haumuzive, haumuone. Saka zvakaramba zvichiitika zvakadaro. Right. Asi mainzwa sei kuti pane munhu wandikurara naye? Kutove active, kutove sexually active. Alright. Nemunhu rume. Asi usingamuone. Zvaitika like maskati kana kuti maita zvekurota? Zvaitika ndakarara. Alright. Zvaitika ndakarara, hazvaisaitika maskati. Zvaitika ndakarara. Alright, but pane zvaitika pamuri here zvamaiona imimi kuti zvinhu izvi ndandichita bonde saka mbatya zacho ndaya? Ndaitozviona. Zvese zvebonde racho iroro zvespirit husband nezvewedding ring zvakaitika almost like same time, but zvebonde ndo zvakatanga. Zvewedding ring ndobva zvazotevera. Alright, but imimi mamumbori married here? Ndaive ndiri married, murume wangu akashaya 1997. So from 1997 hamunozombororwa? From 1997 handambororwa. Makashinga. Vari kuona pornography pamafoni. Pornography is dangerous. Alright. Is dangerous. It opens doors for those demons to attack you. It opens doors to destroy marriages. People think it's normal. It's not normal. It's not normal. Makazodefeata sei dambudziko iri? How did you overcome? Because nyaya yekuovercome ndo panokwarira vanhu vazhinji. Tazviita zvaitika, tazviona, tasai tatambudzika nazvo, zvatishusha mwoyo. Mari dzedu dzabiwa naSatani, mamarriages edu abiwa, zvakawanda zvaitika, but kuti tikunde ndo pane nyaya. Unozonzwa mumwe akuti zvoni tinoenda kumasowe, vamwe chimboenda kuna madzibaba nhingi, chimboenda kukati. Saka imimi dambudziko iri muchinaro here kana dambudziko iri hamusisina? Right, wagwan makadi muri Zimbabwe, and welcome back again panapa pa-Uncensored podcast patinokurukura nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika mativi mana ose enyika yeZimbabwe, patinoda kupanana runjere nekuvhurana pfungwa nekupanana ungwaru. Muzuva ranhasi tina mamashila vakasangana nezvinhu zvinotyisa, zvinovhundutsa, zvekuti unoona kuchisangana nazvo but usingazivi kuti unokwanisa kuzviovercome sei. Saka muzuva ranhasi tichashare nyaya yakaitika. Vanhu vazhinji tingosangana nemaspiritual wife, tikusangana nemaspiritual husband, but tisingazivi kuti ndiwe here kana kuti asiriwo. Tongozosimbisira pamwe pacho kuti zviri normal, ndakambozvitawo but zvinenge zvisiri normal. Saka tinavo nhasi tichange tichibvunza vakasangana nazvo, vakasvika pakuiswa ring. Vamwe munosongorota henyu zvamune muchirota zvogumira ipapo, but vamwe vanosvika pakuiswa ring. Saka vakasvika pakuiswa ring, saka vatashare experience yavo tichibvunzawo, uyezve tozonzwa kuti vakakwanisa kukunda sei. Saka samazuva ese ndina co-host wangu Tete Shandi. Uda sei pana wangu? Ndiri pamundo sei. Sei maranza? Ari pose kuti. Zvokuti? Alright. Kuri sei kumiri kwatisababa lasi? Aiwa, kumiri tinofara. Ndazona imwe comment so yange kanzi atimboda kuti timboenda fiwe baba Paris. Baba Paris asi munhu wesocial media. Ndakanzi tikumboda iwo baba Paris kuti timbowaone. Vanonga chikonzi baba Paris. Ndoda kuziva kuti hambofa akatomboriona vichero. Anyway, Shandi, nhasi tina special guest achanga achitidzidzisa nekutiudza nyaya dzatisina kujaira kunzwa, dzatisina kujaira kudiscassa, asi zviriko zvichiitika. Saka Mama Sheila, welcome. Muri sei? Ndiri right. Ngoma Sparks. Uri sei upenyu? Aiwa, upenyu uri right. Zviri kufamba here? Aiwa, zviri kufamba. Alright. Zviri kufamba nenyasha dzaMwari. Nyasha dzaMwari zviri kufamba hazvinzvare zvotoda nyasha because pasina nyasha pane pakaipa. Panenge pakaipa zvokuti. Pane pakaipa. So I think tinenge tichizoita ma-follow up questions but tinenge tisina kunzwisisa. But pekutanga munhu ambotitsanangurira kuti zvakambaitsofamba sei, zvii zvanyatsoitika chaizvo so that tinotanga kuzofambirana tichizobvunza hedu ma-questions. Zvakatanga ndezvekuti ndairara nemunhu wandisingaona.
uchinzwa kuti uri kurara nemunhu asi munhu wacho haumuzive, haumuone. Saka zvakaramba zvichiitika zvakadaro. Right. Asi mainzwa sei kuti pane munhu andikurara naye kutove active, kutove sexually active nemunhurume asi usingamuoni. Zvaitika like masikati kana kuti maita zvekurota? Zvaitika ndakarara. Alright. Zvaitika ndakarara, hazvaisaitika masikati, zvaitika ndakarara. Alright, but pane zvaitika pamuri here zvamaiona imimi kuti zvinhu izvi ndandichiita bonde saka mbatya dzacho ndaya? Ndaitozviona makuseni, ndaitozviona. Alright. Then ndobva pazo imwe stage yakazoitika ndeyekuti ndakanga ndichifila kuti ndine ring, wedding ring mufinger inoiswa ma-wedding rings ndichinzwa ring ichifamba. Ndofunga vese vane ma-wedding rings, they can feel kuti I'm wearing something. I could feel kuti I'm wearing something, but ndisingachione chinhu chacho. Ndaitotarisa pandinonzwa that feeling. Ndaitotarisa. Inini ndinoziva kuti handina ring yacho, but ndaitotarisa. Alright, but pamainzwa mune time yamainzwa here kana kuti maona kuti nyango masikati mutonzwa kuti hapana chinhu chiri papa kana kuti anytime zvaingoitika anytime. At first handina kuzvitora serious. Ndakangofunga kuti ameno maybe blood rangoita se rangofamba one ipapo, something like that. Handina kumboita serious nazvo, but zvakaramba zvichiitika. Ndobva ndatanga kuve worried. Ndikati zvinomboreva kuti chiko izvi. Handina kana boyfriend yekuti ndinoti ndicharoorwa. Handitombofunga kana kuroorwa kwacho. Saka zvinorevei? Zvakaramba zvichindinetsa. Alright, tiri papo zvinhu izvi pazvaitika zvakaitika zvamane makore mangani? Zvakaitika about 10 years ago now, 2015. Ndo pazvakaitika. Zvese zvebonde racho iroro, zvespirit husband nezvewedding ring zvakaitika almost like same time, but zvebonde ndo zvakatanga. Zvewedding ring ndobva zvazotevera. Alright, but imimi mamumbori married here? Ndaive ndiri married, murume wangu akashaya 1997. So from 1997 hamunozombororwa? From 1997 handambororwa. Makashinga. From 1997 handambororwa. Saka zvakaramba zvichiitika on a regular basis. Alright. Zvekufila this ring. Unotoifila kuti ndine ring, asi iwe uchiziva musoro kuti handina. Saka ipapo manje ndobva ndazoenda kuchechi yePentecostal. Ndakazvarwa muSalvation Army. Alright. Ndikangokurira muSalvation Army. Zvekuchinja chechi zvazviri kure neni. Ndakachinja zvangu chechi, not necessarily zvespirit husband or zvespirit husband. Ndakachinja chechi ndandine mamwe ma-attacks. Hatisiri kutaura zvavo nezvazvo nhasi. Ndandine mamwe ma-attacks. Saka ndichinamata ndiri kuSalvation Army, zvazviri kuchinja. Ndobva ndazoenda kuPentecostal Church. Apa ndotaura kuEngland, hakusi kunoko. kuEngland. Zvese izvi zvakaitika ndiri kuEngland. Alright. Apa muri kuoneka kuti muri paEngland zveshuwa. Ini baba. Muri kuglow. Saka ndapinda chechi yePentecostal Church iyoyo. Not about this, no. Not about this, about other attacks. Alright. So ndiri koko ndo pandakatanga kudzidzira ma-warfare prayers kuPentecostal Church kuya. Alright. Ma-warfare prayers unodzidziswa uchidzidziswa uchitoona kuti zviri kuita nani.
zvandaisafa zvacho izvozvo. So izvi zvazouya manje izvi ndikati koinga ndiri kunamata 1 mawarfare prayers acho kosei zvisiri kudi zvisiri kuchinja. Ndakabva ndangoramba ndichinamata, handinawo ndakaudza, ndakabva ndangoramba ndichinamata. Breakthrough yakazouya ndichiita watch television. Chechi yandaipinda iyoyo yanga ine channel pa TV. Alright. Saka channel yacho kazhinji yanga ichingoita ndezvema testimonies. Ndiri kutoteerera zvangu usiku 10 ndiri kutoteerera zvangu matestimonies aya. Ndopakauya umwe mukadzi ati kupa testimony yake. Zvikanzi I've been delivered from the spirit husband. For some time, I've been feeling a ring in this finger where you put a wedding ring. I've been feeling it. Then I started praying. I prayed. I embarked on fasting and praying for 3 days. And when I was praying, I was actually divorcing myself from the spirit husband. The way she was explaining, she said I was divorcing achibvisa ring. I divorce you. I reject you. I bind you. I'm not your wife. I belong to Jesus Christ of Nazareth. Never again will you come in my life. Alright. But titiri papa akamboipeko mayo ma spiritual wife and my spiritual husband. I think the father got Mama might have been. Mama visa that might have say. Actually, pose again. Utofuma ako. Utofuma ako maybe what is that? I know. It's normal. I'm okay. I'm just okay. Maybe knows what maybe my 1, 1, 2, 2. Ngori safe. My spirit husband, kana uti spirit wives. These are demons. These are demons. So ano block in life akaipire chi. They are so dangerous. Bozi chitika nje kuti wanatoka nge tinawo kati ya vanhu vari kuona vainawo but pasingatsoziye kuti akaipire chi pane zvanomise muprogress yelife kana kuti ingori nyaya yekuti munhu ausoda kubuda ako ausoda kufuma makuseni wakabuditsa iyo. Handiti tinoziya kuti life is spiritual. Life is spiritual. Life is spiritual. Life is spiritual because even when you read the Bible, there is invisible and visible world. There is the kingdom of darkness and there is the kingdom of light, which is the kingdom of God. And whatever happens in the kingdom of darkness is for destruction. That is the goal of the devil. The Bible says in John 10:10, his mission is to kill, to steal, and to destroy. That is his mission. And he has got so many strategies to kill, to steal, and to destroy. And most of his strategies, they mimic the physical life. Saka anoitira kuti chi tifunge kuti it's normal. Alright. Izvo zvisiri chi? Normal. Zvisiri normal.
So whatever the devil does, the mission is to kill, to steal, and to destroy. There is nothing good that comes from the kingdom of darkness. Nothing. Kwanoromba itodriva Lamborghini wachitonakira zvavo vachiita sei. Yes, but there are consequences. Satan ana chimara. Satan ana good boy. Kuti ui good boy. Ana head boy. Zvine ma-consequences zvese izvozvo. Remember, the lake of fire was created for Satan and his demons. It was not created for us human beings. But the devil does not want to go there alone. He doesn't want to go there alone. This is why he is removing or is blinding people. He's blinding people so that he can take, if it was his will, he would take the whole world with him. But God does not allow him. Alright. Ndikupa topanzwisisa. But mtunzo wangu kama Mashila wangu kuti ma spiritual husband and wife akambonyatso ipirichi bozi munotorota uchitonakirwa. Okay, number 1 akaipira kuti anogona kutarisa kuroorwa. Yes. Right. Because like I think ndo zvangaita kuti zvinyatsotaurira so that vanhu vanoitora serious. Ndona ngani chizviunderstand chizvinzwisisa but I know kuti munhu achikuona pandika angotofuma katonakirwa kuti hi it's fine it's okay hatombonamata nezvazvo because anenge achiti hapana chekuluza. Zvangoitika zvaitika mausiku hapana ndageza makusenda kuenda basa but munhu akanzwisisa kuti pane mamwe mahwana anoteera after izvozvozvo anokwanisa kunzwisisa kuti no I have to pray about it. They control your life. They control your life. If you are in a marriage, they cause divorces in marriages. All right. If you are not married, they cause you not to get married. Because they are jealous. They are jealous. If you are married, anenge achiti uyu mukadzi wangu. Kana ari murume ane spirit wife, anenge achiti uchi murume wangu. Right. Saka they can cause divorce. Or if you are single, you are my wife, you are not going to be married. Autoonekwe murodi. Vanokuona something else and not you. And vanogona kusvika even by extend yekuti handiti like apa ndandine wedding ring. Murume ka ari kundicontrola. Saka murume kana asingadi kana kuti ndiite mari kana ndiende kubasa. Because they can cause so many chaos in your life. All right, but imimi muri munhu akasangana zvinhu izvi anditi makasangana for a long time andika zvichiitika mune zvinhu zvamoyatsonota no zvinhu ndakatadza kuzviachieva just because of my spiritual husband anga kanditsoma chii chamakaona zvinhu zvaisafamba here because I'm very happy kuti tine munhu an experience yacho right now anonyatsoshare zvinhu zviri paground because pamwe pachita kuti maybe zvakangonyorwa zvichinzi pamwe maybe vanhu vachingotaura vaya baba hapana chinomboitika baba munoziva kuti kwatinogara kutosangana navanhu vanonge vaisangana zvinhu zvozvo but chatinozoita ndekuti hazvinana basa zvazviya baba imi munongoita mukuita life yenyu ichingoenda pana sati anyatsozosa kuti imimi pakanzi no zvinokukondrola zvikuita sekuita sei tokuti havanhu anongotaura vaya saka nawo tasangana nemunhu akasangana nazvo pane here zvamunonyatsoti zvinhu zvangu izvi akasangosafamba ndakakondrolwa pakati zvinhu zvangu kana kuti ini kuti nditi zvakandikondrola pakati handina kunyatsoona kuti zvakandikondrola pakati because
zvanga zvaitika before that, the attack that I had before that, ndo zvakakonzera maproblems andandinawo. Izvi zvakazongouya later on. Kuti nditi it was part of this incubus spirit, because ndo mazita acho chaiwo. Incubus ndo male demon, succubus ndo female demon. Succubus. Saka incubus and succubus spirits, these are demons. Saka mbana ne succubus. Yeah, saka andina kuona hangu kuti zvakandikontrola papi, nokuti one, remember ndandisiri married, saka ndina kuona kuti nditi zvakandikonzera divorce. Lazima msiri in a relationship. Ndandisiri in a relationship. But hapana here vaidawo maybe ipapo zvangu I wasn't interested. I just wasn't interested. But it would. Don't you think you were interested? Usava interested kwenye akusei kwangu inspired by this. It could be. It's possible. It's possible because that's their mission. That's their mission. Ipapo zamuri kutotaura nditoona sokuti it's possible because once you are married to the spirit, you cannot be married in the physical. But zvinokonzeswa hazvisei kunzi maybe botakamonzwa wangu achiti dzoni inyaya kuti baba wake wakamupa chikwambo chawo chimite mukadzi, kana kuti mwana ngachiti akapiwa chikwambo china sekuru wake ndochikuita muzukuru wacho mukadzi. Zvinombobva kupi zvinhu zvinotsiga zvinhu kuti zvinge zviri kwauri, ende chii chingava chinokonzeresa kuti munhu ave nezvinhu from exposure. Ino kuti makazokunda, but obviously semunhu anga nedambudziko iri nekungwara kwamakaita ndakakutarisai, obviously mune maresearches kuna makuziva kuti inonzi succubus, mune makadhiga more on this. Saka zvingava zviri zvii zvinokonzesa kuti munhu azonge akuita zvinhu. Ndichiita research ndichiteererawo kune vamwe vanozviziva. Zvatinoita muupenyu, especially zvakaipa, zvinoopena madoors kuti zvipe the kingdom of darkness legal right. Everything that we do that is wrong, for example witchcraft, tinoziva kuti witchcraft, if you read the Bible, witchcraft is an abomination to God. Yataurazve kuti witchcraft, God does not want people vanopractice witchcraft. Saka witchcraft eberoduserege muroyo wako achirarama. But inotaura futi kwakawanda kunana Exodus, kunana Deuteronomy, rigotaura even Deuteronomy 28 ine ma blessings and curses. You find from verse 1 to 15 ya Deuteronomy inotaura nezve ma blessings. From verse 16 is it to 68, it's about curses. Curses. So, and part of it is witchcraft. All right. Witchcraft, sorcery and divination, it's all witchcraft. Although it's not witchcraft, but there's divination, there's sorcery in it. So, zvinhu zvakaita saizvozvo zvinoita open doors to the kingdom of darkness for these demons to attack us. All right. Then kune especially now netechnology iriko yemafoni akangopfararira, nokuti mafoni aya akanaka but akaipa, ari kukonzera so many problems. Akaipa chi mafoni aya? Mafoni aya akaipa kuti vana vari kuona zvavasingafaniri kuona.
zvinova ndizvo zvinovabatsira kuvhura madoors. Zvinove ndo zvinobatsira kuvhura chi madoors. Okay. Vana vari kuona pornography pamafoni. Alright. In fact, not vana chete, vanhu vakuru chaivo. Vanhu vari kuona mama. Vanhu vari kuona pornography pamafoni. Pornography is dangerous. Alright. Is dangerous. It opens doors for those demons to attack you. It opens doors to destroy marriages. People think it's normal. It's not normal. It's not normal. And you find kuti kana iri marriage, inini I had a friend akanditaura kuti murume wake watches pornography. Alright. And as a result, ndikuti munhu atori married anotoona pornography. anotori nevazukuru. Yo. This is not a young man. Anotori nevazukuru achiti anoita watch pornography. As a result, asisina basa nemukadzi. Nokuti watoguta nepornography. Nogutisere porno. Pornography yacho, after uchiita watch pornography, what happens? You end up doing masturbation. So pornography, masturbation, those are the most two dangerous things in life. Whether uri mwana mudiki, whether wakura, I don't even understand why they want to do pornography and masturbation, but it's dangerous. But vanhu vanoita through ignorance. Ndosaka even Bible rinotaura kuti my people perish for lack of knowledge. Zvese zvatiri kutaura izvi zvinointroducwa nani? naSatan. But iro Bible rinomboti chiko nesenyaya masturbation. It's an abomination to God. God hates pornography. God hates masturbation. Anything that is weird belongs to the devil. All right. Anything that is weird, strange. No, not zviritu tati pornography, masturbation, and then witchcraft. Okay. Atisi kuti ndo zvese because ndo zvandaka research ani ndikaona kuti ndo zvinoita se ndo zvinokonza. Maybe pane zvimwe I don't know. But these three, because zvazvinoita even because witchcraft is broad. Right. But pane zvese zvamataura izvi pane here zvamamboitawo imimi zvakaita kuti muzosvike pakusangana dambudziko ranga minaro. Inini handina. Ndo problem yacho ndo zvakandinetsa zvacho. I think imi munozopinda pa third point yamaisa witchcraft. Kana muri kuti hamuna. Because as I said kuti the first thing I was attacked. Anditika. Saka whether zvakauya through that. All right. Through that attack. All right. You see, I think that was the because what happened is I'm just summarizing. Kuti, I was working one day. Ndichiba kubasa night shift. Ndichiba kubasa Maxen. Somebody from here phoned me. Angasiri mu contact mangu. Ndobva ndatonetseka ndikati munhu uyu ndiani? You know when you are overseas and haana kufona zvokuti ndidaire. Akangoblipa. Ablipa ndaitobva kubasa. Inve ndaitori mucar park ndichitoenda kumotikari. Ndobva ndikati number yandiziva. Maybe paita emergency. Ndobva ndatotenga phone card. Ndobva ndamufonera. Ndikati mandifonera. Ndimani? Haana kuda kutaura zita rake. Ndimani? Ndimi mainini Sheila. Ndikati ndini. Ko imi ndimani?
akarambotaura at the end ndopa akazongotaura surname yake. Ndikati saka mandifonera mandiblipa hamuna kundifonera mandiblipa zvino ndatenga kadhi kuti nditaure nemi hamusi kuda kutaura zita renu. Ndobva ndamukata. Saka ndamukata ndobva ndazofonera surname yayi because it's a family name yandoziva. Ndobva ndafona ndikati pane munhu andifonera ataura surname yenyu, namba dzake ndidzidzidzi. Saka kana namba idzi munadzo mufoni ini ndakurara pandichamuka ndozoita ndizokufonerai ndonzwa kuti mamuwana here zvikanzi alright. Ndobva ndarara. Pandakazomuka ndobva ndafona zvikanzi namba dzacho ndinadzo ndinhingi munin'ina wacho womunhu wandakataura naye. Kwari kudei? Munhu uyu ndakamuona more than 30 years ago. Ndandisina namba dzake, yanga sina namba dzangu, but kana munhu ane zvaanoda anoita se anotsvaga. Saka ndobva zvandinetsa. Saka reason yandakazoona kuti ainditsvaga ndezvekuti ndaive ndaendesa kumusha ikoko kwakaroorwa sisi wangu. Saka ndaive ndaendesa mwana wasisi wangu overseas kuchikoro. Saka zvinenge zvisina kuita sei kuvafadza. Hazvina kuvafadza. Saka I think yairi yekuti uri kuda kuzviita ani or something like that. I don't know. Ndobva ndazofonera mwana wasisi wangu yanjingomutaurira kuti ndozviripo chichi ndozvaitika zvikanzi ndofunga namba kuda vakadziwana kupi kuna baba. Saka zvadaro few months after that's when I was attacked. Ndikatorika basa neattack iyoyo. That was 2011. Ndikatotadza kushanda kusvikana nhasi. So many things happened with that attack. So many things happened. Izviwo zveinkabasi zvesagabasi izvi zvakazozo zveinkabasi spirit zvakatozouya afterwards. Saka the three main sources is witchcraft. Witchcraft is the main one because ndiyo inoopena madoors, even zvinenge zvakaitwa kana even nema-ancestors edu. Ma-covenants aya vanenge vakaita aya anoopena madoors, and when the door opens everything bad, everything evil enters. You see? Everything evil, because the door is open, so anything can enter, and your life is just useless. Your life becomes useless because kana uri married unobva ukaitwa bind kana kuti hauna chaunobata even uchishanda. Sometimes there are people who are working so hard but they have nothing to show kuti ndiri kushandire chi. It could be that problem. It could be that problem. So the best thing is just not to open those doors, and if the doors are already opened, close them. But azvitiri azvingangove zvekuti wati mapono aonekwa but still over a door andika pozoita kana kuti munhu anotokuroya chete kwanobva azotumira zvinhu zvake just because iwewe unoona mapono, but noti kuti pono kana masturbation inoinvita zvinhu izvozvo.
for example ndakagona kutsanangura kuti ndogona kuona inini andika zvinhu zviya ndichizviona pakaita mbuya wangu kana sekuru wangu kana ani anoda kutumira chinhu chake chinogona kukwasa kuuya chichipinda just because ndine zvimwe zvandiromboonawo kana kuti tinogona kungoblema kuti pakaektwa Pornhub ndakaiona masipirisi akutouya zvisiriso dayazonzwisisa because todayazonzwisisa ipapo sekuona kwenyu maona makazviita shandinopoona sei shandakamboita here masaga basa no hansati but ndakambonzwa vanhu vakambomaita vachiexplain right masimbonzo wangu masobata here ndaubata kuti zvafana nechiko zvafana kuti okay totokatsvaga mushonga welaki handitika watsvaga mushonga welaki iwewe zvokuti waane mushonga waane kamidzi kako kaunofamba nako muhomwe zvokuti pakazoitawo mumwe munhu anongoda ngokutumira ngokuroya kukanda zvitsinga kungoita sesese unenge waeasy kuatakika because wagara uri mumwe mushonga yawo kuita se yauri kubata but not saying kuti zvoni mushonga welaki andika unokonzeresa kuti wewe uite mamwe maproblem but nekuti unovhura door like matsanamamtete unovhura door andika kana pachinge paine mumwe munhu anenge achida kukuataka anokwanisa kubva akuataka like kana ndichiona mapono pakaita kana ti mwana ndakunotumira mhepo edzo dzadza kana anotumira chimukadzi chake chekuti ndirare nacho chinobva chapinda just because ndagara inini ndakavhura madhoo but not necessarily meaning kuti munhu wese anoona pono anobva avaitwa attacked ati ndinazonzwisise papo not saying kuti ndikusapota zvangu mapono hatimadi chinhu nokuti iwe kana uchiona pono kwauri uri kufunga kuti iri right here kana kuti iri wrong tisingashandise hedi kuti tapinza bhaibheri andika tichikuita zvevanhu bhoza vanotenda munezvitendo zvakasiyana-siyana vane maono akasiyana-siyana ini nanguti ndinotenda muchristianity ndotenda kuti hazvina kunaka kuona zvinhu zvezve bo zvinokulida kuti uzoite zvinhu zvisingadiwe neshoko but tichita zvepaground zvepaground zvichiri biblical ukaona mapono unogona kudzidza mamwe mastaira ekuti unogona kuzofadza mumwe wako unogona kudzidza kuti zvinhu zvinoitwa zviitwe tabvisa bhaibheri apo asi takabvisa tadzisa bhaibheri ini ame christian matana ndikuita ana yangu kutorova bodi ndinyatsodzoka ndoyakada kurasisa vanhu but alright bhaibheri that's why bhaibheri rakanyorwa anditika bhaibheri ndori that's our vanoitichi that's our manual alright that's our manual for life which means aufane kuribvisa hatifaniri kuita zvimwe Christians vakona vasingatende mariri vanenge vachine zvitendero zvavo zvebute zvatisingatenda hangwini kuti zvinoshanda ndongozotona ngorwa bute ravo zvinoitika ndezvekuti muupenyu pano panyika or in the universe there are two kingdoms sezvanambotaura before there are two kingdoms isu even tiri muno tiri fo kudai we are either in the kingdom of darkness or in the kingdom of God. There is no middle ground. There is no sitting on the fence. But apana a situation whereby ndiri kukingdom of light but ndine zvimwe zvoda kundirwisawo zvoda kundiendesa kuyo but not saying kuti nditori kukingdom iyi but ndinoona kuitawo zvimwe zvinhu zvekukingdom iyi mukukanganisa kana mukutadza then tokuimbira regerero mwari watiregerera toramba hedu tiri kukingdom kwedu. Okay, saka zvinoitika ipapo chirega nditange pazvakatangira chaipo kubhaibheri pazvakatangira chaipo pazvakatangira ndepekuti mwari akacreata everything akacreata Adam akazocreata Eve
kuti aite mukadzi waAdamu. Adam akapuwa dominion in the Garden of Eden. Exactly. Akanzi ape mazita kuzvipfuwo zvese. Akapuwa dominion. Apuwa dominion, even God was coming in the garden. Achita fellowship na Adam. Satan akazviona kuti ndo nyaya iripo iyi. Ndosaka Satan akaenda mu Garden of Eden to deceive Eve and Adam. Deception yakaitwa iyai yakaita kuti atore that dominion yanga ina Adam ive yake, because ipo paya Adam sinned. Adam and Eve, they sinned. They became rebellious because they were told not to eat and they ate. And mungona ucraftness wacho watiri kutaura uhu wema pornography nema masturbation azvina kutanga nhasi. Satan is so crafty. Anopinda uziye kuti apinda. All right. So kubva ipapo manje, that's why Adam and Eve, they were removed from the Garden of Eden. And it. All right. Then abantu dango summarize kusvika patiri nhasi. Mwari zvakaitika ipapo hazvina kuvashamisa. Nothing is a surprise to God. Vanenge vachitoziva, but vanenge vane plan. Imi mofanira kuziva kuti Adam na Eve pavakaitwa deceived na Satan vanga vasina mwana. Handiti? All right. Vanga vasina mwana. Vakatanga kuita vana after deception. After they have sinned. All right. After the rebellious. This is why everyone who is born is rebellious, because we took that nature from Adam. All right. So we took that nature from Adam. Everyone on this earth is a sinner because we took that from Adam. All right. So Right. Ndikutera zvamukutaura, but ndine mibvunzo yakawandisa Stereki. Pane zvamatsanangura kubva pana Adamu maitika zvaita ndine mibvunzo yakawandisa kuti ndikada kutanga kuti ndipindure munditsanangurira atopedza mangwana. Topedza mangwana. That's why ndati ndoda kungosummarize. Saka this dominion yakatorwa na Satan from Adam. Anditi? This is why even the Bible says this world, Satan is the god of what? Of this world. Because of that dominion that he took from Adam. Bible not tauraje kuti devil, Satan is the god of this world. And this is why we have got this problem. This is why all this witchcraft and everything is from Satan. From Satan. So, but God had already planned. This is why ukunana Genesis 12. Akatora Abraham. Kumubvisa kwa angari. Akati urikuenda kwandoita se? Kwandichakuratidza. Because the whole world, the known world at that time was also what? Worshipping idols. So, God wanted to create a new nation through Abraham, whereby the Savior, Christ, will come. Abraham, Isaac, and Jacob. Ndoko akazoyani Jesu. Jesu manje aware he had to die for our sins.
He had to die. Because when Jesus died on the cross, there was a great exchange on the cross. And he defeated Satan. Kuna Colossians inotaura kuti he triumphed over the devil and all his demons, these principalities and all those things. He triumphed, he defeated Satan. So zvazvinozoita manje ndezvekuti the world remains under the deception of Satan. But those who come to Jesus now, those who come to Jesus and believe in his death, burial, and resurrection, this is why the Bible says you become a new creation. When you are a new creation and the Holy Spirit lives in you, now you are a child of God. Now you can now defeat Satan. Right. Tiba kudefeata Satan papa. Maybe because of our time, we don't mean to tsanangura kuti makazodefeata sei dambudziko iri. How did you overcome? Because nyaya yekuovercome ndo panokwarira vanhu vazhinji. Tazviita zvaitika tazvoona tasai tatambudzika nazvo zvatishusha moyo. Mari dzedu dzabiwa naSatani, mamarriages edu abiwa, zvakawanda zvaitika but kuti tikunde ndo pane nyaya. Unozonzwa mumwe akuti zvoni tinoenda kumasowe, vamwe chimboenda kuna madzibaba nhingi, chimboenda kukati. Saka imimi dambudziko iri muchinaro here kana dambudziko iri amusisina? I think ndo mubvunzo wangu wekutanga. Dambudziko handisisina. All right. Makari overcome, I'll say. Yes, I overcome. Because Bible rinotaura even kuna Revelation kuti we overcome Satan by the blood of the Lamb and by the word of our testimony. And we love not our life unto death. Which means when we come to God, we have been redeemed. When we come to God, we are redeemed from the kingdom of darkness and translated into the kingdom of light. Once we are there now, God is helping us to defeat Satan. This is why it is so important as children of God to read the word of God, to meditate on the word of God, to memorize the word of God. Because when you are fighting, you fight with the word of God. And the example is Jesus. When Jesus was attempted or attacked in the wilderness, you remember when he was baptized, straight from baptism, he was driven into the wilderness for 40 days and 40 nights. And what did he encounter in the wilderness? Satan. And how did he answer Satan? He said, it is written. It is written. And when he said it is written, he was quoting the Bible. So this is how we fight. This is how we fight the devil. There are so many verses according to what you are going through. You have to proclaim those verses. No weapon formed against me shall prosper. Amen. Any tongue that rises against me in judgment, I condemn. Amen. Amen. Greater is he who is in me than he who is in the world. Amen. If God be for me, who can be against me? Amen. You see? So those are it's the word of God. Example, Jesus himself. He defeated, and don't ever think kuti, because I think that's another myth. Yokuti kana tauya kuna Mwari, God is going to do everything else. No. That is just the beginning of the war. That is just the beginning of the war. I still remember ndimveso wangu so. Antara kuti ino madeza nena mata nama yacho marwere yanga ikaita. Pandakangosiya zvekunamata.
Madirangu ari kufamba. Saka ukauya kuna Mwari. Boze wanazhinji vanofunga maybe ndatana the reason why is because wanazhinji vanofunga wakangoti ndakunamata everything zvakutanga kuto flow. Wana na information papo pakuti no pane zvinhu zvinofanira kuzoitwa so nemaitiro so. If it was that easy, you find a good example tinayo even mu Old Testament chama. Kuti Mwari pavakaita covenant na Abraham, vakamutaurira kuti this land belongs to your descendants. Iyo promised land, inonzi promised land, inonzi Israel, yatinozi kuti Israel. Akataura futi kuti vachaenda kupi? Vachaita slaves. Andite? For 400 years pavanodzoka. When they came, haana kubvisa ma Canaanites, ma Hivites, ma Jebusites. Mwari haana kuvabvisa. But akati pindai. They had to fight. But the good thing, when you are fighting in the kingdom of God, when you are in the kingdom of God, we are not fighting for victory. Because the victory was already won on the cross. We are fighting from victory. All right, but in I feel like makangoti mimi makawina through makawerenga shoko makaita seka it's not enough because pana pene munhu angachitozviita izvozvo but still hapana change. Saka makadaro munhu anoti apa tikuzviita wani. Maybe mungade kuti tsanangurira maybe mastages amakatsoshandisa chaiwo imimi zvamakaita because makangoti no ini panda ngeni ndine nhamo chitambudzika inini ndakaverenga shoko ndakanamata ndakaita sei. Okay, yeah, you are right. I think zvatinotadza muupenyu is lack of commitment. Lack of commitment because zvazvinoita and I think this is one of the problems we have I think maybe even the whole world. Kuti ende zvirimo futi muBhaibheri. Zvakafanana muBhaibheri kuti ma-Philistines pavaka-defeata ma-Israelites. Paripo pavaka-defeata ma-Israelites. Vakatora the Ark of the Covenant. Remember, vanga vane Ark of the Covenant kama Israelites. Vakatora Ark of the Covenant. Vakaenda nayo kupi? Mutempo yavo, mune so many gods. Mutempo imomo. And one of the god was Dagon. Vakatora Ark of the Covenant. Vakaisa imomo. So, in other words, I'm saying, these people were worshipping so many gods. And when they took the Ark of the Covenant, it was one of the gods that we have taken from the Israelites, adding to their gods. Instead, when we come to God, we must disconnect ourselves. We must completely from Jesej. Okay. Because we will never have victory when we are mixing the two. When you think worshipping other gods is going to help me, concentrate on that 100%. When you come to God, it's God plus nothing. Amen. It's God plus nothing. It's God plus good. Yeah, it's God plus nothing. Because kuri kuti tinonyatsoverenga Bible from Genesis to Revelation, uchinyatsorinzwisisa, unotoona kuti kana wanga uchimboti ukapinda wobuda wenda wobuda odai, unotozoona kuti I was wrong. I was wrong.
It's God plus nothing. And when we are committed to God 100%, God will be committed to you 100%. All right. So which means, in short, the way makafighta nayo my spiritual husband, it's because of makango trusta kuna Mwari vari Mwari wevega. Boza mwashinja anozoti aenda ukapiwa mteuro adzoka ukapiwa chimwe chimidzi. It won't work. Adzoka uko aita sei. Saka unofanira kuti kana uchinge wakuti wewe wakuita zvamwari wako. Waita zvamwari wako. Waita zvamwari. And zvamwari zvacho, one, kana wauya kuna Mwari, you repent. You repent, you renounce, you forgive. Pa problem ye forgiveness. Tine problem ye forgiveness. Because unenge wakatadzirwa nemunhu. Lese munhu anogona ndogona kuti pane munhu akakutadzira here. Ndichikubvunza Sparks. Pane munhu akakutadzira here. Wausati waregerera. Unobva wati aripo. Oti unogona kumuregerera here. Azviite. Asi apa uri kuenda kupi? Kuchechi. Wobva wati azviite. Da muchimboziva zvaakandiita zvacho. Azviite kuti ndimuregerere. Even Bible rinotaura kuti if you don't forgive others, I won't forgive you. Ndimwari vari kutaura. If you don't forgive, I won't forgive. Even the Lord's Prayer, inotaura ndizvozvo. Kuti forgive us as we forgive. Yeah. And inotaura pachena. So we have to be committed, as I said, repent, renounce, forgive others, and you yourself ask for forgiveness from God, not necessarily from the person. Kana kuti wakatadzira munhu. Kana uchikwanisa kukumbira regerero, that's fine. But you ask God, you tell God, I have forgiven. Especially if you can even mention names. I have forgiven so and so. I have forgiven so and so. I have forgiven you. And another thing, kana une zvinhu zvaunazvo mumba zvisiri zvekwamwari, zvimachira zvimachichi zvaunenge unazvo, unoziva kuti izvi ndakazviwana somewhere else, pisa. Hanzi zvinozorodzwa. Wopisa zvinhu zvese izvozvo. Because kana usina kupisa ka. Wazvizorodza hapana zvavaita. All right. I think because of time, we have almost an hour tichikurukura nyaya iyi. Ini nangu chanada kuti mungopedzisira nacho, amene mungozvitira kuti zviite zvidoko. But matsanangura zvakanaka zvinofanira kuchita mutendi. Matsanangura zvakanaka zvinofanira kuchita munhu kuti abatsirwe, ave nedeliverance yake, kuti ave netestimony yake. But chandakuda nawo kuti mutitsanangurire iprocess yamakaenda go through nayo kuti zvipere. Ine sense yekuti wakaenda kumaso munonzi amai gezai dombo iri katatu takupedza dambudziko manje. Ongo yeye unoenda kuchechi munhu ananaka anototenga Bible sise, but hapana here zvamakaitawo zvakaita sekuti ndakaenda kugomo ndakanota 10 days ndiri kugomo, vamwe vanoti dambudziko kuti ripere ndakatsanya 4 days, ndakatsanya 40 days and 40 nights. Mwandi ndakabatwa musoro napapa ningi. Saka kuti dambudziko renyu ripere ndomubvunzo wangu ngandiri nawo. But ndachizoona manje kuti zvamukutsanangura futi zvakangonaka futi bo zvinodiwa kuti munhu iye aite. Handiti ndataura paya kuti you disconnect yourself from you disconnect yourself from so many things. I think to be in the will of God and to worship God 100%, you disconnect, because you find kuti paunozvarwa
panenge pakaitwa ma-covenants before you were born. Handi munoona even mune misha kuti mune mutemo yokuti kana kuti haudye chakati musha muna haudye chakati. Handiti musha muno kana kuti hamuende hamufambe nelight panze usiku. Saka zvazvinoita manje ndezvekuti ukangonzwa mumusha muchinzi hamuitwe zvakati, woziva kuti chi pane covenant yakaitwa. Vaita covenant vabva vapiwa miko, ndo dzatinoti miko ka. Miko idzodzo dzinogona futi kukonzeresa zvakawanda. That's why I said disconnect. Saka you disconnect yourself from those evil covenants, from evil agreements that were made long time ago. If you yourself have made a covenant, you have to break. All these covenants need to be broken. Whether they were made by your ancestors, whether you made them yourself, break every covenant, break every agreement, break every vow. That those were the vow that which were made, the vows that you have made yourself. If you have got an altar, destroy that altar. If there's an altar in the village, pray about it. Release the fire of God. Release the fire of God to burn those altars. Silence evil voices. Kana nchiti evil voices, Bible rinotaura iro kuti muna Genesis kuti when Cain killed Abel, God said the blood of Abel is speaking. Do you know what blood speaks? Blood speaks. Bible rinotaura kuti the life is in the blood. Andite? The life of anything is in the blood. Ndikanza handisina blood pana ndatofa. This is why I don't know whether we have thought about it. Kuti vanhu vanoenda kunganga vamwe vanonzi uyai nechicken, uyai nembudzi. Handiti? Why do they want those things? They want to shed blood. Why do they want to shed blood? Satan is copying God. Because wherever God made a covenant, there was blood. But God was doing it for good. But Satan is doing it for evil. So, as we pray, silence the blood of any sacrifice. Because chinoita is only kuti time ishoma. Chinoita kuti zvinhu zviitike. Chinopa life to a covenant is the blood. Chinopa life to a covenant. Chinoita kuti covenant yaitwa made anditika, and those things are manifesting is the blood. The blood is speaking. Even kunana, I think it's Hebrews. You know about the blood of Jesus speaks better things than the blood of Abel. That's what it says. The blood of Jesus speaks better things than the blood of Abel. So, obviously, the blood of Jesus speaks better things than the blood of chickens. It speaks better things than the blood of goats. It speaks better things than the blood of bulls. So, you need to silence every voice in the kingdom of darkness that is speaking evil in your life. You silence that blood with the blood of Jesus Christ of Nazareth. Okay. Right. That is part of our prayer when we pray. It must, and you can even say the blood, you can even release the blood of Jesus to speak positive things. Blood of Jesus is speaking victory in my life. Blood of Jesus is speaking healing. It is speaking restoration. It is speaking abundance.
But you must also release the blood of Jesus to silence every voice of every sacrifice, or even the voice of witches when they are making incantations. Those voices must be silenced by the blood of by Jesus. the blood. The blood is the most important thing in our life, because it's the one that was shed on the cross to take vengeance. To take vengeance. So, prayer without repentance, renunciation, forgiveness, and you asking for forgiveness, and also breaking those covenants, breaking every curse, every spell, every evil pronouncement, you must break them. You must break, and this is not a one-off prayer. It's a lifestyle. All right. Oh, thank you very much, Tadzidza. Maybe because of time, chance to invite Mama Sheila to answer tsanangurira zvakanaka takakula down tichazonzwa shoko kuti tingabatsirike sei, because mageto itsi tikushaya ropa raJesu mumadecision atinoita, mabasa atinoshanda nekwatinofamba. Saka thank you very much for coming. Shandi DJ wadzidza kana? ndadzidza but ndichine mubvunzo wani. Alright. Zvese zvamataura ndazvinzwa. Donatsonzwisa kuti saka imimi to overcome my spirits esaya, my spiritual husband and stuff. Zvese zvamataura ndanatsozvibata. Waita zvese. What else is needed? But we just need Jesus. Lifestyle. Wotongoita lifestyle yako. It's a commitment to God. It's a lifestyle. Okay. Commitment to God is, because in Hebrews 10:14 inotaura kuti inotiche by one sacrifice he, Jesus Christ, perfected forever to those who are being what? Sanctified. Which means to us Christians, the blood of Jesus covers every area, not just Incubus and Succubus spirits. No, every area. With one sacrifice, he perfected forever. Forever. So we don't need anything else except Jesus. Jesus is the answer. Shandi, upenyu hwako hausingoda zvinhu zvakawanda, hausingoda malambo, hausingoda mota dzinodhura, murume ane mari, uri kungoda Jesu. Then zvimwe zvese zvinotevera. Zvozotevera ndo exactly. Handiti Bible inotaura kuti seek first the kingdom of God and his righteousness, and everything else will be added. Yeah. But isusu tikuita seek health, toita seek wealth. We priority is seek first, and first means first. Everything zvese zvatinoda zvinotera. The first thing, the kingdom of God. Amen. And his righteousness. Tadzidza. Anyway, thank you very much for watching, for supporting my programs atinoita. Tinamba tingokuigirai matopics akasiyana-siyana anochinja life yenyu, my experience akasiyana-siyana anochinja life yenyu. Muzora nhasi tatina Mama Sheila. Ndizvo ndizvo? Ndatibata manje. Tatina Mama Sheila na Tete Shandi tichidzidza nekurodzana pfungwa. Don't forget to subscribe, like and share. Don't forget to follow us. Toripo pa TikTok mfunge. Mona ngoti follow after papa bo tinga tikata ma short video atiposta ikoko kuti mubatsike zvakanaka. With that, we are out.